Guys, mamukase. Munozwa kuti ndichangosvika kubva kushift. Handiti mazuva ndinofamba nevheni yekambani yangu. Guys, ndoda kuudza ichokwadi. Ini handituke munhu anenge asina kundituka. Handiataki munhu anenge asina kundiataka. Manzwisa. Ndakauya kuno kuEurope kuzoshanda, kuzoita mari kwete kuzorara nevarume. Handiti ndoda kupagadzirisa ipapo pavanhu vese vari kundituka vachiniti ndiri ngochani. Handiti vamwe vese vanondituka nezvozvo handabasa nazvo. But kuna mai vakandituka nezuro. Mai vanonzi Metiko ZW. Bura riya raifamba navheko riya. Kana muchiriziva. Zundu riya. Waishanda navheko. Actually imbavha kuJamestown kuSouth Africa. My guy, you have your own life. I have my own life. Wanzwisa, don't come pa social media kuzo insulta vanhu. Handiti, takakuziva iwewe Metiko iwewe through mabirijo. Dai asiri mabirijo. Tisina kumbokufollowa, tisina kumbokuziva. Handiti. So, ini ndoda ngokuudza kuti you pressed the wrong button. You crossed the line. Handisi friend yako. Handisi shamwari yako. Ndasiyana na vheko wawaitamba naye. Handiti type yangu chaiyo unoiziva iwewe itype yemapenzi. Iwe hausi benzi. So why uchida kuita friendship nemapenzi? Ndine mari yangu isiri yekuba. Wanzwisa, ndinoshanda veni yauri kuona chiro ndikakuudza printed van with my name ne company. I will show you ndakupedza life. Wanzwisa, ndinoshanda. Ndikakuudza izvi ndiri kubva kuhospital kundoshanda. Apa ndapinda muvheni yangu yandakaenda nayo kubasa, ndakuenda kune rimwe basa ndichidropa life. Handibire vanhu kuno kuEurope sezvaunoita iwewe. Wanzwisa, ndine 3 years ndamunhingi muEurope, but ndinoona company iri professional ine zita rangu. Wanzwisa, so ukandiona ndichitamba pa Facebook nevanhu vangu, don't think kuti kuno kuEurope tinoisa matako pasi seaunawo. Let me tell you one thing, dako raunaro iwewe harisire murume. Wanzwisa, hakuna murume ane mahips seaunawo. Hakuna murume una matako akakurisa kudaro. Wanzwisa, go and do your stupid things with mabirijo, not me. Handiti, asi mabirijo wakatadza kukwira zvakanaka kuti akupe mimba. Nokuti wokukwira haugonika iwe. Haungapiwa mukadzi chai pakanzi chapa indopiwa mukadzi wopiwa mukadzi. Iwe chai yako inomira iwewe. Kana kuti unoda kutanga yaridzirwa ningi ngoma yekujangamisheni kuti imire, kutanga yabikirwa doro kuti imire. Ungamugona mukadzi kumukwira iwewe nezimuwiri rako ero, kana kupisika chaiko unogona kupisika matuzviwe. Ruoko rwako runosvikirira kune mukosho. Chiwoko chako chakaita unge chipunu kudaiwo chinosvikirira kuna matako. Chinosvikirira kuna matako. Hauna mari seyandinayo shamwari. Iwe wakashanda makore mujoni, but izvezvi tikati let's go to our bank statement. Let's go ku amount iri mubank mako. Handitika you won't be on my level. Ndine kamuviri kadiki uye ndakapusa when it come about Facebook, but ndinoshanda. Wanzwisa, handishandiri kuAfrica, ndoshandira kuEurope. Come on. Wanzwisa, you are not my type, you are not my subject. When it comes about running business, you are. Look here, come on. You are nothing, you don't have anything, you can't compare your life with me. You don't have money like the man that I have. Wanzwisa, ndine vashandi, come on. Ukaona ndishiya pano pa Facebook inayo kuti ndajaira kutambira pano, ndakauya muno muEurope ndakasvitswa neFacebook. Handisi type iri low. Wanzwisa, ndinodya ku restaurant nemari yekushanda kwete yekuba. Wanzwisa, uri mbavha iwe. Oda kuuya pano uchiti hanzi siya ungochani. Une evidence yekuti ndinorara nevarume. Uchimisa matako anongeta unge ngoma yekuroma iya hombe iya yekudhara yekuti fata murungu yemudumbu iyai.
Wakamboonepi murume ane dzakakwana chaiko chaiko, ane dzakakwana kuti kwesere, ane matako akakura unge duri? Don't come here uchinitaurira matuzvi iwewe. Hausviki palevel randinaro iwewe. Zvimotikari zvese zvaunoposta iwewe ndogona kuzvidriver muno muEurope. Izvezvi ndikada kuenda kunotora motikari kugaraji uko ndoidriver. It's just we are here to save money. We are not here to waste money. We are here to invest back home. You understand what I mean? Ndine mhuri, iwe une mhuri iwe metiko iwe ameno kuti zita rako rinonzani. Une mhuri. At your age nezera rako, and when if I can look at yourself, uri mwana mudiki wandiri iwewe, ndine 36 years, hausviki pa 36 years iwe. Uri mwana mudikisa maybe uri kuma 2000 iwewe, kungokura muviri nekuzara dumpu nenhingi namaheu. Hausviki pa type yangu hazvite. Just take a look at me. Unyatsonitaridza wobva wazviudza kuti iwewe ungaita subject rangu iwewe. Handiraramine nemaranzi kai ndorarama nemaeuro. Just compare euro and rand. Wanzwisa, mausiku ndawata ndichishanda. Panda ndichikutuka pesi paipaenda handiri kubasa. Wanzwisa, kushanda kunhingi kuhurumende. Wanzwisa, ndichishandira 23 euro per hour. Ikaokulete kumaranzi ugondodza kuti iwewe per hour unobata mari. Now, ndakuenda kuoffice neyangu ndapedza pano pa life ndiri kukuradza printed kaini company yangu. Wanzwisa, yeke uri kuninzwa here? Izvezvi panapa ndiri kuenda kuoffice. Wanzwisa, kumheche kwakagwamba musatanyoko. Do you think ndingatovhunduswa nemunhu ane muviri wakaipa kudero, muviri unoita unge garo regwai, muviri unoita unge gudo rakarindira mabagwe mugomo, kewo musoro ungati musoro wemboro isina kuchecheudzwa? Woda kuya panapa uchiti mazepe wazoti zvakati, mazepe ingochani, unovata nini? Ike zvino wapedza nyika yose mujonu, une vana vanganiwe? Ameno kuti une vana vangani mujoni chemu chio ndikada kutsanangura kuti une vana vangani mujoni. Foni yangu iyi yakazara kuti pa. Wanzwisa, hausi murume. Dai wanga uri murume chaiko ndaizotsanangurako, ndaizokutyawo ndokurespecta, but hausi murume. Wanzwisa, tikamiswa apa tikanzi murume ndiani? Indine dako rinoenderana nevarume rako chairo nyangwe vaunonyenkana navo chaivo ndoshaya kuti vanokupa hagi chirudziri nairo dumbu rakakura unge nhingi kunge dende, dumbu rakakura unge shamba, dumbu runoita unge gate renhingi remuchaiwa shuwa. Wotozviti kwai ndine dumbu remari, iro dumbu rakakura kudero risingahwisiki kuti riri pamunhu here kana kuti riri pamuti. Naicho chimuviri chakaita unge chihuta, kweicho chitsoka ungati chitota chiri muvhu, chimhachu chiya chinofukunyura ibwe chondozviviga muvhu kudaiwo. Handikutye ini memeti kweni, handikuvhunduke kana kahwani. Level rako iwe nelevel raunga zvakatosiyana. Munhu anotamba namabhirijo wobva wazviti kwai I am a businessman, uchitamba namabhirijo wobva watomira pamberi penyika kuti ndinoona business muSouth Africa, iwe uri subject ramabhirijo. Come on, you can't compare yourself neni uchitamba namabhirijo wobva wati kwai ndiri businessman. For what? Mai vane matinja anofamba achimba national anthem, simudzai mureza. Do you think ndikatovhunduka indokutukira dzinza rose kana usingati zuu dzangu dzakadambuka? Ini ndinotozikanwa nenyika dzose kuti inini ndinotopisa, ndinorira.
ndiri king. Wanzwisisa? Usambofa wakada kuuya kwandiri mbinobva wanitaurira kuti hanzi zvoni siya hungochani. Une evidence? Wakambondiona here? Ndomubvunzo wangu. Iwe Metiko iwe. Wakambondiona? Kutozodanukisa zino regoridhe unofunga uchachinja kuita muSouth African uchisa zine regoridhe dai ukatozoiswa renhingi reoriginal. Unochinja kuti pano pouchamuka wakanzi uya citizen yemuSouth Africa. Tisu macitizen yekuEurope. Indiri citizen kaineni handisi muZimbabwe. Ungotaurawo shona ungotaurawo just because wondongoenzwa ichitaura nevamwe, but don't count me as a Zimbabwean like you. Ndiri citizen yekuno kuEurope. Wanzwisisa? Yes. Andivhunduke kana ka1 and andivati wopedze kuti kandakavata mumba kudai ndendichitya kuti macheni machichauyayo ndimacha. Ndovata hope nekusura nekufushura zvese ndichindiri mumachira pasina anombonetsana neni. Iwo kusura chaiko usidzi bukabuya unototya kuhukwa kuti mumba mune foreigner. Unototya kusura kusunga kumashure kuti shwe kudai kukaka ungati ningi ngoma yekuningi yekujangamisheni yakakakwa kuti igoningandikirwa kuti igoritswa. You are very stupid. You are very, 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 very stupid. I had never seen a stupid man like you. A business owner munhu anoswera akaninganikira, munhu anoswera akagara paFacebook. You are something else. Because my businessmen ese atinoona panyika. Ndoda kuudza chokwadi, haatambiri paFacebook. Vanhu vane mari chaivo havatambiri paFacebook. Wanzwisisa? Iwo mari yaunoda kuzvidza unge une mari iripi? You can't compare iwewe life yako neyangu shamwari. Ini ndogara kuvarungu, handigari kuvanhu vatema. Ndozvega zvanoda kutsanangura chete. Ini ndinogara kuvarungu. Ndokwandogara, handigari kuvanhu vatema. Good morning. Urikuona? Tiri kumhoroswa nokuti vanotiziva takagara mumotikari dzedu kusalutwa. Ende hatimhoroswi nechikaranga Metiko wazviwa here. Tomhoroswa nevarungi iwo unosera uchimhoroswa nenhingi namachaina namakula munhingi muJamestown maunogara. Actually not kuJamestown business anzi kuEden View here ameno anzi kuchatarisa message yandapiwa tinogara kupi. It's not good morning kuno kuEurope. Good morning. Good morning. Hova wada kukombia iwewe nesu tinoti good morning. In the morning, you know. Keko karomo kana achitaura Metiko unoona karomo kudai unobva waona kumberi kwekondomu kuya kunozara maspems kana munhu atunda muromo wekondomu uya ndiwo unonhanikira ndowega waunongoona chete. Karomo kane kakaita kubumba kudai ungati kondomu rakazara maspems. Dai wanga uchigowa nemuromo uri nani ndaito kurespect. Iyo muromo unoita unge shonde ezizi. Just take a look masimbira ndakaita. Ini ndakasimba nekurya chikafu. Kwete iwe unongosimba chete kungosimba chete zvisingahwisiki kuti uri kusimba nei, kuti munhu ari kurwara kana kuti munhu asiri kurwara. Hauhwisiki kuti uti munhu wekuMozambique, hauhwisiki kuti uri muZimbabwe kana kuti uri muChina kana kuti uri wekupi. Haunzwisiki. Isu tichifamba patotoonekwa kuti aiwa maIrish ari kufamba apa. Tonyatsoonekwa kuti maEuropean ari kufamba apa. Wobva wada kuuya uchimama pano indokumamira more than you kana usingazvizivi. Metiko waida kuti kwati naVheko kauida kurya mari yake. Vheka akakusvipa kukusvipa kudaiwo semasvipirwa wakaitwa naMabhirijo. Ndakaona nezuro uri kuzama kuda kumira naye. Mabhirijo wakakusiya nokuti haunaki. Waikwirwa naMabhirijo kaiwe.
tikati mabhirijo iwe tikati iwe waikwira mabhirijoka aiwa ndienda kukwidza ndege yamashanga nokuti haugoni kukwira mukadzi ndimi vana nhingi ndimi ndimi vana ndarara nemanhede mukadzi wangu chikwira pamusoro ungagona kukwira pamusoro pemukadziwe kana kuti mukadzi ndanitokwira pamusoro pako kuita kukwirwa ende akukwira une achita unoona steering yevheni yangu iyi une achita kusunda dumbu kudaiwo kuti atsvage kuti chinhu chacho chiri pai chakavhagwa nevura amvayo magirlfriend aunodana nawo aiwa ari munhamoshemu nairo dumbu randaona iro riri kuti ndonga vanotombobva varya kumba kuti vagozoita kufudugura kuti vaone kuti chisondya chacho chakamboita sei ndonga chakangoita kudaiwo kuita shanga yebagwe kuita nzungu waiwe zvangu chero ndakambofaraka aiwa nhasi ndiri kuvhara chemu kutukwana metiko handitukwi netaipi yako shamwari taipi dzekuti kana pakunzi kutukana chaipo chaipo dzinomira ndimai vangu vekukokavo noti rumwe rudhende rwese uri pano pafacebook kungoti anoizi chete munhu wandomirisana naye pakutukana chaiko kwanzi kwakutuka chaiko chaiko ndimai vangu vekukokavo ndo wandokukidzana naye noti iwewe metiko waita mucheche wanzisa uri mwana mudiki kwandiri uri mwana mudikisa zvekuti dhu mwana mudikisa zvekuti kandakakutarisa uri mwana wangu wakamirira kuzvagwa kuradza kuti uchiri mimba mhaniwe wanzwisa ndanzwa kuti unoenda kundinayo posti ndatomboposta une ng'anga yako iri kunhingiri kuJoburg wanzwisa yaunoenda iwewe handiti 1 uri kutengesa dhiziri risiri pamutemo wanzwisa 2 dhiziri iroro uri kubva wariba futi watengesera vanhu vake vavo wanzwisa so ini ndoda kuudza kuti inini muupenyu hwanga ndambobvira ndakabira munhu ndakangokura ndichishanda ini kuti ndisvike muno muEurope kushanda wanzwisa ndakashanda inini kurisa mombe dzavanhu kumusha uko hauna umbondinzwaonzo ndakabira kumba kwevanhu wanzwisa ndakatouya kuno kuEurope kuzoshandira mukadzi wangu nevana vangu ndakaroora metiko kana wanga usingazvizivi mukadzi wangu atori pana ari kuona wazvinzwa handirari nevarume kuti ndingokubudira pachena ndasiyana newe waikwirwa nanhingi nabhirijo kumukosho wanzwisa ndasiyana newe waikwirwa nejende ramabhirijo uri kuninzwisa siyana neni siyana nelife yangu handikuzive metiko wanzwisa handikuzive zviri nani kukumbira kuti wamazepe ndokumbirawo mundi advertisire business rangu kana ndokumbirawo mundiitirewo kana something ndikupostire link reFacebook handirambini guys there's a lot of people vanouya nhingi there's a lot of people vanouya kuinbox kwangu vachita wamazepe tokumbirawo muti advertiserewo handirambini manzwisa kwete zvokuti unondobva wauda kuuya wondiporonga uchiziva ni mazepe achataura ini ndotaura zvokuti kana Facebook yacho unoitiza iwanga uchifungidzira kuti inenge iri advert kana ndichikuadvertisera kutoka kwandichakuita vanhu vachakufollowa endai munofollowa mheche inonzi metiko endai munofollowa matinja anonzi metiko endai munofollowa mhata inonzi metiko gongo ramai vako wanzwisisa imbondiudzai guys power rekuti uri kuAfrica woataka munhu ari kuEurope unenge uchiriwana kupi imbondiudzai where did you get that power rekuti woataka munhu ari kure kwakadero guys ndiri kure kaini manzwisisa ndiri kure thousands wobva watomuka wokurura mini birifi yako wogara patoireti wakavhura mukosho wako kuti aiwa regai nimbotuka mazepe wakagara muchemba isina nhingi isinganhuhwiriri ini ndototora mutoireti inonhuhwirira kaini metiko toireti yaunomamira yakafanana neyangu yangu ine meti wanziswa yakakomberedzwa nemeti kudaiwo ndinodhota but duzvi ranga harinhuhwi rine richinhuhwirira iwo rako rikadhota kana vana chaivo vanofa nhova dzevana dzinodhirika
kudhirika, kuti dhi, kumeche metiko wazviwa. Mai vane matinja anofamba achiuchira. Do you think ndingakutya iwe metiko iwe? Handikutya inini, hauna chinhu ende hauzombofi wakasvika palevel rangu, whether uri kurana business muAfrica or whatever, but mari yandobata inini iwe unogona kuishandira kana kuti makore, ini yandobata nemwedzi. Wanzwisa? Plus inini life yangu iri permanent, iwewe life yako haisi permanent. Wanzwisa? You can't tell yourself that kuti life yako iri permanent uri mujoni. No. Hanzi tiri kutambura zvakafanana kuEurope kwako. My guy, not me. Bvunza mamilo vekoko vanonyazoziva nezvangu, kana kuti bvunza few of the Zimbabweans vanogara muDublin vanonyazoziva nezvangu, vanoziva kuoffice chaiko chaiko kuDublin 3. Wanzwisa? Bvunza vanonyazoziva nezvangu inini. Wanzwisa? Mukanona ndichipfichuka paFacebook panapa, I know what I'm doing. Bvunza maZimbabweans, if you know anyone ari muDublin anoziva kuoffice kwamazepe, kusina zita rinonzi mazepe, kune zita rekambani, wobva wavabvunza kuti havasati vamboiona here vheni yangu ichipfuura kudaiwo iri printed. Wanzwisa? Kochi Shoni mamukasei. Kumeche kwako metiko. Guys, ndoda kuudza chikwadi kuti ndine ndichitozvifarira. Manzwisa? Ndine ndichitozvifarira guys. Munoona sometimes chero ndikaposta paFacebook, ini I like kuita zvinhu zvangu ndichifara. Murunzisa? Then imi mozongoya moita sei? Mozongoya mondiataka, mozongoya mondituka. Munonditukirei? Imbondodzai. Munonditukirei? Ndo mubvunzo wangu. Pane chandakakutadzirai. Inini handirwi nevanhu, ndorwa nevanhu when it comes about someone anouya achitaura zvaasingazivi. Guys, ndina vanhu vakawanda vanondituka, havasi vanhu vese vandopindura pano pasocial media. Ndina vanhu vakawanda vanondituka zvekuti sometimes ndinongoseka, so endisanhasika aiwa nhasi aiwadawo kutendai zvisingaite pavanhu vanga vachinituka. Maita kuti ndibve from 3 am because ndopanotanga kubata hope kandiri kunight shift. Ndopanotanga kubata hope. Why ndakatora manight shift? Because ndoda kushanda after maskati. Ende isusu kuno kumanight eda atori bo, tinovata handimbodi kunyepa dautaura chokwadi. Manight eda ari bo, tasiyana neku UK kokuti vanhu ukarara vanhu munoripotana. Isusu kuno kuchero manesi anotozviziva kuti iwo vachivatawo estate chivatawo. Mutozviziva izvo kuti mashandiro edu ekune isusu neku UK zvakasiyana. Ku UK mune mbiri yekuripotana kana vanhu marara. Saka dawo kutendai kubva na 3 o'clock. Handiti maita kuti ndirambe ndiri pafoni ndichitaipa hope hadzina kuzobatawo because manesi anenge akutanga kufambawo nguva idzodzo. Ma 3 kusvika na I think ma half 7 ndandichingotypa ndiri pano paFacebook. Saka I thank you for that. Mandivaraidza ende ndagara stereki nguva refu ndisina kubatirwa nehope. Saka kutotukana kwatatichita kokuya mucomment section kwatoidza. Tichitamba vanoziva life yenight shift kuno kuEurope vanoiziva kuti kana kwava kutanga kuma 3 hope dzinobata. Saka maita kuti hope dzangu dzisabata. My last words kuna metiko, please focus with your life. Siyana nevanhu vari kuzhe kwenyika. Handiti focus neupenyu hwako, focus nebusiness rako, ita zvaunoita iwewe. Life yaunoita iwewe handine inayo, inini siyana nelife yangu. Ndinoona unotoitawo mavideo uchikanda papeji pako kuratidza kuti uri kuzama kuti upenyu hwako uita sei, upenyu hwako hufambe. Hanzi naTatasha zidumbu rakazara nenhingi. Zidumbu rakazara nejecha. Inini guys handina problem navanhu kudza chokwadi. Handina zvandataura kuti ndine vanhu vanondituka vakawanda, but ndine vanhu vanozoenda deep. Muri kunzisa? Ende ndine vanhu vanoenda deep vachida kutrenda. Munguzvinzwa unokuti vanozova ndichapindura. So inini ndinovatrendesa like good. Hanzi it's not all of UK. Aiwa ndizvo zvasi, aiwa mbiri yekuripotana nembiri yekuitirana utsinye ku UK munayo, chero mukada henyu kutenderera nine nazvo. Ina ndina wandovhunduka ka? Ya, ndoda kuuya pakuti handina wandovhunduka. Makambozvibvunza here kuti why ndichitaura nezvemasocialite, why ndichitaura munhu wese ndichita mavideo ndichiposta? Inini number 1 handivhunduke munhu. Number 2
ndakabvisa chinhu chinonzi musocialite muupenyu hwangu because I learned a lot. Munhu wani wandasarirwa naye mulife mangu ndimai vangu chete pamasocialite ese. Vamwe vese whether uri celebrity, I don't wish kuita ukama newe, I don't wish chero kukuona chero wauya kuzoperforma chero gore ratinosangana pama-airport munzira mumabhazi kuperformance, I don't even wish to greet you. Masocialite varoi. Ndoda kuudza iwe kuti mutotanga kuziva izvizvi. Varoi. Handisi musocialite muupenyu hwangu, handisi munhu wepafacebook muupenyu hwangu. Ndosaka muchiona nitaura zvandoda. Maartist yes, maartist ndinomafarira but handina ukama nawo, ndotaura zvandoda. And then pano papage panapa handiudzirwe kunzi posta chakati. The reason yandokuudzai kuti musocialite wese muroi. Ndoda kupai muenzaniso waushu wa Nyati. Dai munhu wandakafonera the day randakaona masocialite achita ningi, achita mudungu, achinda kumba kwa Nyati, dai aibvuma kuuya paFacebook. Munhu anorespectika. Munhu yeye dai aibvuma kuuya paFacebook. Handiti taitaura naye munhu yokuti ndakati kudii musi waenda masocialite kwana Nyati. Ndikafona ndikati mama, Nyati watopera, Nyati watodona, ndokutopera kwa Nyati uku. Dai munhu yeye aibvuma kuuya pano paFacebook, ndaimuisa pako agokonfirma kuti mazepa akafona akati mama muri kuona ere zvaitika vanhu vaenda kwana Nyati. Handitauri mazita avo. Pane vanhu vakaenda kwana Nyati semasocialite vachida kundoita zvavanoita ukoko, but da kuudzai kuti ndodhee rakapedzwa Nyati iroro. Zvekuzoti Nyati hatereri, Nyati harespect vanhu, Nyati zvakazodai, it's not like that. Something happen zvamusingazivi. Muri kunzwisa? Zvandakasangana nazvo inini mulife mangu inini, never ever kutora musocialite ubva wamisa papi? Ubva wamisa mulife mako. Manzwisa? Usambofa wakatora musocialite wamisa pai? Wamisa mulife mako. Ndoda kuudza chokwadi. Ndibhilivhei, nditukei, ndirambirei, but chokwadi chandoda kuudzai. Munhu wese ari paFacebook ari kutsvaga mari, so hapana zuva raanozomboda kuti mumwe musocialite aende mberi kwake. Batai mashoko angu andiri kuudzai. Munhu wese ari ane page, hapana paanozomboda kuti mumwe munhu ane page atrende kundidarika. Ini ndiri pano ndinotodawo kutrenda kudarika mai vangu vari ukoko. Ini ndiri pano ndinotodawo kutrenda kudarika Matigimu. Ndiri pano ndinotoda kutrenda kudarika vana mama V. Ndinotodawo kutotrenda kudarika everyone. Saka I can be a witch anytime any day. Muri kunzvisa? Mubate mashoko angu daiwo. Mubate mashoko angu ndokuudzai. Chero nevanhu vachaita ma-upcoming kuzouya kuzoita maningi ma-comedian or whatever paFacebook. Don't ever take musocialite womisa mumba mako. Don't musambofa makazviita izvozvo. Nyati wakapedzwa namasocialite because vairwadziwa nekutrenda kwaita. Izvi ndiudzei izvezvi. Izvezvi pangotanga ngoti umwe munhu abudikira achitrenda kudaiwo, vanomutora womisa padhuze. Voita sevanoda kuekita naye, but zvisiri izvo. Pangoita umwe munhu anobudikira achitrenda izvi, vana mai Rokadia, vana mai Rokadia, mana baba Rokadia, vakaita makore mangani vari paFacebook. Havatrendi. Makamboona munhu anoenda kundoekita navo, anoshuvira kuvatora pavanhu vekumusoro-soro vese, anoshuvirawo kuvatora. Vanhu vangani vari paFacebook vanoita masikita apa vakaita makore vari paFacebook, vakambotorwa veri kundoekita navo. Ndiri kukupai muenzaniso. Muri kunzwisa? Zvirambei, but ndiri kukuudzai chokwadi chakaperera kuti Nyati wakabatirwa mushonga, Nyati wakaroiwa. Ndokuti zvinhu zvake zvese munoziva kuti Nyati dai anga akangomaintaina nyaya yekuti iye ndiye ari kubatsirwa nemukadzi wake, zvekuekita zvekuzoita madhirama izvi akazvisa pasaidi, akangomirira kuti asimudzirwe chete. Asimudzirwe chete. Muri kunzvisa? Ini ndiri munhu anotaura chokwadi, ndinopenga zvangu ndiri benzi, but ndiri munhu anotaura chokwadi ende mweri ndikamuzaba kuti chokwadi ndochitaura sezvazviri. Makaroya mwana imasocialite maenda kundoekita naye, mamuroya mukatadza kumubatsira futike, zvino mwana wakutambura wakutema nzimbe kujukuniki kuDurban uko. Nyati unotema nzimbe kuDurban uko.
havachadi kana kumubatsira, vakumigino, but vaita teki naye vachindoekita naye kudai. Muri kuona Nyati paakavharira nhingi paakavharira uyu Adho kuti asasvika kumba kwake. Nyati wanga atova neruzivo rwokuti no more socialite muupenyu hwake, ari kuzama kucreata a new life. Muri kunzvisa, ava kuzama kucreata a new life because wakatozviona kuti vanhu vakamukanda pasi pebhasi macomedian nemasocialite enyu. Inini I learned a lot guys. Chero ndikanzi ndatrenda, chero ndikanzi ndazotrenda one rimwe gore iroro, ndotoshuwirawo kuti nditrende. Dai ndinabva uroyi ndichinyatsotoroyawo ndichitrenda because vamwe vanotrenda neuroyi. Chero zvikanzi ndazotrenda, handina muzimba wandinoisa panext neni kudai. Handite ndikakuudzai chero siti rangu iri, masiti maviri ari papaya anogarwa nevarungu. Handina muzimba unogara mumotikari mangu, handina muzimba unopinda mumba mangu mandogara. Manzvisa, handite. Even chero vakanzi maartisti da kupai muenzaniso yana mama vhivi vaivai, chero vakanzi vauya kuno kuisland chero kueurope, I will never ever kuvaviwa nematako angu nemukosho wangu kuti regai ndinoona macomedian auya. Chero pakanzi pauya ani whoever anouya kueurope anobva kuZimbabwe, handinei naye. Handinei naye because vanhu ivavo vakangofanana. Daukudze chokwadi, vakangofanana vanhu ivavo vakangofanana. They want to trend evil. Havadi kuti vamwe vanhu vaita sei vatrend. Mununzvisa, guys, musakanganwa kuti ini ndaiactor guys, ndaita zvemaskiti. Handautanga ndichingotuka vanhu pano paFacebook. Ndinotoziva secret yese yepaFacebook. Handangoya ndichituka vanhu pano paFacebook, ndaita zvemaskiti. Saka secret yese yekuti hapana mumwe munhu anoda kuti mumwe munhu aende kumberi. Munhu wani akagona kuziva kuti musocialite akaipa. Munoona mwana uya anonzi Taiti uya, that one is very very clever and smart. Pese paipengereka paya achiramba chero kupindana nevanhu, anga achiziva chokwadi mwana uya. I salute him nemukadzi wake. Ndomusaluta zvekuti dhu. Nyati wakabva azviona kunge iye ndiye atova big celebrity remuZimbabwe, wakuda kunyatsokumira nevakaekta kudhara. Ungatora vanhu vakaekta kudhara ubva waisa padhuze nekudaiwo, vachiona uchitrenda, ivo varivo vaizikanwa kudhara kuti ndio vanotrenda, wobva wavatora kuti aiwa come here and do skits. Wakamira sani? Naiwe Nyati ndopokubvunza, unenge wakamira sani uchideedza vanhu vari mberi kwako, wobva wavaita allowed to come to your place, kubva wavaunza pedo newe? Ungaunza president mumba make uchikampeni wakuita president? Does it make sense? Wounza president mumba mako, iwo uri kukampeni wakutora chigaro chapresident ichocho. Wake up Nyati. Wanzwisa, hakuna mumwe munhu zvaanozombofa akakuudza chokwadi sichandokuudza ini. Inda kumasowe ezvigondoudzwa chiprofita chandiri kuudza ichi, kana kuti inda chero kujangamisheni kana kuroma vanoprofita mazuva ano, maijilimba vari kuenda kumasoko, undoprofitwa. Unoudzwa chokwadi chakaita sei chakaperera kuti wakaroiwa iwe nevanhu vepaFacebook.
ndosaka life yako yakaita upside down. Unoziva kuroiwa kwawakaitwa handiti wenyatiwe akuzi kokuti ufe, ndekwekuti ungosekwa nevanhu. Wanzwisa, ndekwekuti ungotorwa like semunhu asina basa mani. You know, kana zvechiporofiti zvaramba, tora weti yako ine munyu yamangwanani ya uchiweta makuseni paya nemunyu, wopinda mushawo wondogeza zuva rese usina kupukuta weti yako. Munyama pa Facebook unopera. Ndakazvinzwawo kuti TikTok guys mundiregerere. Vanhu vekuTikTok muchatadzisa kurarama panyika iyi. Ndakazvinzwa kuti TikTok ndikafondera maibvukuru ndikati maibvukuru wanga uchiziva kuti weti nemunyu zvinoshanda here. Imi zvakaoma guys. Anyway, ndataurisa, I have to go to work now. Though ndarara ndichishanda but ndine mahours andarara, ndinotokalculata maningi. Ndotokalculata mahours angu andoshanda. People they think I'm joking. Nina handi joking nemi guys, ndinoshanda guys. Mukanani totamba pano pa Facebook. Pano mwakazombondibvunza kuti unongoposta mapost every day paningi pa Facebook, hauna chokudarika pa Facebook. Ndoshanda night ka masikati dzimwe nambo ndenda pedza zvandidaita kubasa kwangu kune vanoshanda variko. Saka ndikatouya mumba mangu ndenda kuita zveFacebook because handina munhu wandogara naye. Hai madzibaba osimeni, madzimai spiwe pamasvingo apo. Madzimai spiwe, madzimai ni zviya. Ndiudze zita rimwe yandora ndoziva. Madzimai spiwe makadi zvei munhu waMwari. Makadiko, ndaitotaura nababa wedu ndiriniko. Last week andichanyatsarangara. Madzimai Faith varipi? Vanhu ndakusuwai mani imimi. Ndakusuwai mani, madzimai message. Ndanyepa here. Handikangani zvekudaruka. Madzimai message if I'm not mistaken. Right? Ndanyepa here. Sorry guys, ndikutarisa munhu ari kupaka kusure kwevheni yangu. Ina handizvo kubonderwa motikari yangu inyuwani isingatomboiti. Hold on. Tomuridzira uta zveni. Intomboda zvaona asingakuvana muna wagonu driver ka. Uyu. Alright, anga achirivesa. Handizvo kubonderwa motikari yangu yakakosha guys, to be honest. Varipo madzimai fei vako. Muwa mhorese mutanzi makadi madzimai fei. Ndobva ndarangarira rimwe vhesi. Mira ndikuimbire vhesi raimbwa nemweya mani. Rainzi chiko. Mira mani. Danieri chiuya titambe ngoma iye. Danieri titambe ngoma iye. Danieri titambe ngoma iye. Madzimai ndafara mani nhasi. Ndafara vhesi raimbwa namadzimai Spartanage kana muchiri kurangarira. Aiwa ndafara zingatomboiti nhasi. Imota rudziko yauriwe zhira hanzvadzi yemasvingo ivheni. Hanzi gege nhasi mazebe wandisetsa ndiri pabasa murungu akamuka. Wati kutora president kuita sei. But ndataura chokwadi. Ndiringozama kutaura chokwadi chekuti truly speaking, usatora kazhinji kacho pachigaro chauri kuda kugara. Usanyokita mafriends nevanhu ivavo because vanhu ivavo they will never allow you kuti undogara pachigaro ichocho. Manzisa. Ndapedza kutaura. Handitya Mwari akuitire zvakanaka pa munhu wandiri kurespecta vanhu ivavo ndakanamata navo, they know me. Kuti madzibaba osimeni havaiti izvozvo. Madzimai Spiwo maita mauya panapa. Handisi kutuka vanhu, ndiri kukwazisa vanhu ndichivadzidzisa kunamata. Hameno kuti masvika nguva iyi. Mundiregerere munhu waMwari.
pana vanhu vekumasowe vanyazoziva kuti aiwa uyu mutendi waMwari uyu. Ngaititi Gaburiere endiwomwe enje Gaburiere ndiwo endiwomwe nje Gaburiere ndiwomwe enje Gaburiere ndiwomwe nje Gaburiere endiwomwe enje Gaburiere ndiwomwe nje Gaburiere ndiwomwe enje Gaburiere ndiwomwe nje. Ameni. Aiwa, kunamata takabva nako kure. Chiposi munoziva kuti Mwari andiregere nhasi ndatuka madzimai ekumasowe, madzimai ekuJerusarema. Mwari andiregere nichabvisa post iyoyo, but madzimai chero makanditarisa muri kwamuri, nditori muprofiti kumasowe, ndina magungano 3 anonamatwa kuSouth Africa, handiti. Saka chiposto ndinochiziva, asi kuti mataurire amanga maakuita manje zvanga zvaakuita senge tinozivana isusu tisingazivi munhu waMwari. Plus ndanyingokumbira kuti chisvimbo chamanga makabata chiya hachishandi. Munhu waMwari, musashandisa zvinhu zvisiko kuna Mwari Baba. Rashai chisvimbo chiya hachishandi. Pfekai nguo yenyu muinde mundonamata, mukurire mazibhande manga makasungaya, haashandi. Endai kumasowe makangopfeka nguo yenyu mundonamata. Chisvimbo chamanga makabata chiya moda kuvhundusira ani? Madzimai vandachimbotaura nezvavo vandamboposta vaya. Moda kuvhundusira ani chimuchinjwa chamanga makabata chiya. Rasai chinhu chenyu munhu waMwari, mopfeka magameni menda kumasowe mongondonamata chete. Handiti hatidi vapostori vakapusa, toda vapostori vane hunhu, vapostori vanoziva kuti kuna Mwari Baba, vasingangotore zvinhu zvese vachida kuvhundusira vanhu mbiya namachira matsvuku nezvinhu zvakangovezwa. Siyanai nazvo izvozvo, hazviko kuna Mwari Baba. Manzwisa? Ndatenda Mwari akuitire zvakanaka mese. Analinda Magarira, Nana George, Mwari akuitire zvakanaka. Ndaakuda kuenda kubasa for few minutes, basa rangu rekambani yangu, and then ndoda kuti munhu wese ari pano ngaakomborerwe. Metiko, kana wakantarisa on behalf of madzimai Spiwe, not on behalf of madzimai Spiwe. Madzimai Spiwe ndinova respecta because wakanamatana madzibaba Osman. Saka ndoda kuti kuna Metiko ndichabvisa mapost. Metiko handa problem newe, kukutuka kwandakuita undiregerere. Ini ndiri madzibaba vantonamata kumasowe vanotozikanwa. Enda kuBoshko Pretoria kune sangano rinonzi ramadzibaba Osman, kureva inini zita rangu randakavhura 2028. And then woenda kuKalineni kunonzi kuRayton kuRefilwe, kune gungano rangu panonzi pamadzibaba Osman paKalineni, nderangu riri kunamatwa. Handiti wobva waenda kunonzi kuiko, handizivi kuti richiri kuere gungano iroro, I don't know. Kunonzi kuiko, ndakanganwa nzvimbo iyi. 3 masangano ari kunamatwa. Kune gungano rinonzi kuTripot kuSeruku, vanozva vari kuTripot, kunonzi kuTripot kuBoshko, handizivi richiri kuere. I don't know what happened because ndane makore ndisiriko. Saka ndoda kuti vanhu vese vandatuka ndichakubvisirai mapost. Mutende madzimai Spiwe wauya panhinga pa Facebook ramadzibaba, muprofiti waMwari, paprofiti tinorespektana. Madzimai mundibate kuinbox, da kukwazisa madzimai fei chete, nemi ndokukwazisai chaizvo. Aiwa ndafara zisingatomboiti. Mwari akuitire zvakanaka. Vanhu vari kuAfrica, Mwari ngaakuitire zvakanaka, Mwari ngaakukomborerei, Mwari ngaakuwanisei zvese zvamunoita sei. Inda vanhu vangoda kurivhesa kushure kumotikari yangu naimi. Munoona chinhu chinonetsa kuno kuEurope, iparking.
haiwanike zvekumhanya. Handidi kunyeperai. Chero ndakaona chinhu chinoshungurudza muno muIrope iparking. Ndo chinhu 1 chinoshungurudza chokuti I don't know kuti ndinga explain ndichiti kudii. Ndo chinhu 1 chakaoma kwete zvokumbotamba. Ndiri kufokasa nemira rangu kune munhu ari kumashure. Ndiye wandiri kufokasa naye. Because iwewo wakatopaka ukasatofokasa nemunhu yeyeka unopinda mu a very big problem yekuti anobva akubondera, ende akubondera futi inongova sorry. Anyway, I love you guys. Ndinokudai zvisingatomboite. Mwari akuitire zvakanaka. Kune vanhu vanonitukira musoro wangu ushu. Guys, ndiri kuda kubvisa iri bvudzi rese ndere kuisira bvudzi harisi rasta rangu. So bvudzi randiri kuda kuisa harisati rauya, so handikwanisi kuita sei, handikwanisi kubvisa. Ende musandiudzira zvokuita nemusoro wangu, ndewangu. Manzwisa? Ipapo tofanira kuti wirirane, musoro ndewangu. So ndakamirira kuti bvudzi iro rikadii rikasvika riri kunonoka, then ndoenda kusaluni ndondogadzikwa. Manzwisa? Handisi kuda kuridunura bvudzi iri before bvudzi rangu risati rauya. Manzwisa? Yeah. What else zvandasiyirira? Ndasiyirira chi? Pane zvandasiya. Hanzi narumakina uyu ndomuda uyu naketi. Thank you so much. Thank you so much. I love you too. You are the best. Mwari akuitire zvakanaka. Handitya ukomborerwe and I love you. Zvekutodaro. Ndiri kufokasa nedriving yevanhu vari panapa, don't worry. Musastreseka neni. Tanzwa hanzi ndichauya. Ya Spiwe, uya kunhingi, uya kuinbox kwangu. Ndaane vana 2. Spiwe wakandiziva ndichiri, I think ndandiri kuma 19 years. No, ndandiri kuma 18, 19 years. Now ndaane 36. Spiwe. If I remember. Ndimi vanhu makandichengeta vedu, handidi kunyepa, ndaitambura mumasvingo. Mwari akuitire zvakanaka vanhu madzimai Spiwe imi. Apa maiuya makachena sei? Ndimi vapostori wataitoziva vaizora vhasirinika pamasowe. Maiuya makachena, madzimai ndakura, ndaane mhuri yangu, I think munoiziva kana muchifollowa panapa. Ndaane mudzimai wangu nevana 2, first born yangu ine 9 years, handiti second born yangu ine 8 years, musikana first born and then mukomana second born. So ayo Mwari anoita zvishamiso. Ndasingatombozivi kuti muchiri kundirangarira madzimai. Ndazi baba, ndakura, ndazi baba zimonya futi. My beloved brother Grace Ngundo, how are you? Julius Chibanda, how are you? Mukoma lori here. Link me. Ayo harisi traki munhu waMwari, bandogona kulinga ekumatraki, don't worry. Matraki vanoda kana mine license no driver heavy duty. Vatori ne shortage ndokuconnecta heavy duty. Ameno kuti ine irichi hanzi yezvo mazepe zvauri mwana mudiki naye uya usati wasvitsa 40. Ndichiri mudiki niru. Zepe ndokufarira kunyanya paunenge uchiwirirana namamaketi. Sheila, thank you so much mama. Tinenge tinawo mai manje. Tiri kuenda ku UK guys, badau kudza ichokwadi. Ndakarota ndichirohwa ku UK, ndichatofundira mama wangu ku UK. Ndakarota ndichirohwa ku UK kushokwa nekwamakadzi, handidi kunyepera and I am very worried. Nanhasi ndichirongozvibvunza kuti what kind of a dream that was kuswera nezuro. Ndiani kwa ndakaudza? Ndakaudza friend yangu ndikatomuti you know what, I'm thinking to cancel kuenda ku UK. Ndika kuenda ku UK akatondiseka akanditi zvoni ungatya kuno ku Europe akurohwe vanhu. Ndichibva ndatomuti
unoziva kuti inini hangu kamaenemies angu mazhinji it looks like ari muningi, it looks like ari muEngland. So yes of course gogona kusaruhwa vanhu, but zvokuti ndinde kuUK ndogona kungokansela anytime. Hanzi wadiwa mboti imbira rimwe vhesi purizi kiki uchirohwezepe. Hanzi wairotera ngende iwe. Blatina kusandisetsa mhaniwe. Ndei baby ndiri kuya kuUK, fungai maruta baby ndiri kuya kuUK uyewo zvozondiprotecta naiwe. Ndakarota ndichirobwa zvekuti dhu. Ende vanhu vaindirova vanga vari vakadzi 3. Handidi kunyepa kundinda ndashanyirwawo nemweya yekuzakana ndandatumirwa zvidhoma handizivi, because sometimes ukarota uchirohwa kapane zvine zvichiitika. Handidi kunyepa. Takaendesa musarurwa. Ndotaura chokwadi. Ndakarota tichirohwa guys, but anyway zvese ndozvisa kuna Mwari. Enda mazepe hakuna anokuprotecta pasi rino kunze kwaMwari, vanokuchengeta Mwari kuUK. Shuwa here vanhu vaMwari. Anyway, ndendina mama, ndendina ndine gamba rangu. Ndiri kuuya next week. Shuwa wairotera ulengende, but ulengende andirwadza guys, handidi kunyepera. Mwana wewe yandakamutarisaka anondirwadza. That person are very talented. Unyatso kumuona chero energy anenge anayo achiperforma soka. I had never see any artist ane energy yakadero achiperforma. Ndinorwadziwa. Yesi Vaudho waswera here? Vaudho ndoda kufonera iwewe. Waswera sei shamwari yedu? Hopu dzinotaurwa here. Hanzi hope dzinotaurwa here naye muprofita. Hanzi munoputiswa bambo. Hanzi mweya yezaka iwe. Hanzi mazepe ndokufarira zvisingaite. Ndakanzwa uchisipiwe Jimu. Thank you so much. Regai ndikuimbira vhesi rekupedzisira. Then ndibve ndaita sei? Ndibve ndaenda. Tinomutenda Gabrieri Mahambo, tinomutenda wakatichengeta, tinomutenda Gabrieri Mahambo, tinomutenda wakatichengeta. Amen. Thank you so much my friend. Thank you so much my friend. Uyo Vaudho friend yangu Vaudho, udza vanhu kuti ndine mari shamwari. Vanhu avasaramba vachindituka ende vaudze kuti kuno kuEurope kune mari. Actually regai ndisangoti Europe. Guys, island yakakomborerwa guys. Ifi kana uri kunze kwenyika tsvagira basa munomu. Kana uri kuAfrica tsvagira basa munomu. Nyika ino yakakomborerwa guys. Handidi kunyeperai. Haina ruzha, ine mari. Ende mari inobatika. Ende unoshanda zvisiri zvokuti uri paCOS. Manzwisa. Izvezvi ndikada kunoita musoja izvezvi. Nemapepa andakapiwa ndinoenda ndondoqualify kumilitary. Manzwisa. Izvezvi ndine friend yangu izvi takapiwa mapepa same time. Atori muprocess yokuita gadha police kunoko. Manzwisa. Izvezvi chero ndikada kundoshanda muhurumende. Vanofollowa island tarisai kuna ningi. Kuna vamwe vakatoelektwa muningi zvepolitics. Pana vamwe vakatoitwa meya munomu ndeve kuNigeria. Ndogona kutoita kansela muno imiwe. Manzwisa here handisi paCOS kaini. Kondanyepa here guys. Ndikutaura chokwadi. Chakapera handisi paCOS, handishandiri museyamwa. Manzwisa. Maiwe zvangu. Ndazofa zvangu nekuseka. Anyway, ndapedza hangu guys, but ndangopa advice yevanhu kuti kana wada kutsvaga basa ka, aiwa tsvagira muno. Handidi kunyepera muno mubasa aiwa rakati takagarika guys, handidi kunyepera. Takagarika zvekutoti dai Mwari asina kisa hope panyika zvakangonzi continuous kushanda ka, aiwa taita mari. Taita mari, dai zvakangonzi ingotori continue uchingoshanda chete. Aiwa taita mari, handidi kunyepera. Yakasviba kuti tsva. Yakasviba kuti tsva. Guys, handikunyeperi. Oh my goodness. Ndataurisa.
So guys, muwane zuva rakanaka. Ndinyengererei guys, ini ndakuziva makona kona emuno. Ndinyengererei, mukandinyengererai ini ndiri munhu akanaka. Ndinokuudzai zvakawanda. Ndoda vanhu vanondinyengerera, handidi vanhu vanondituka. Mukandituka ndouyawo ndichikutukai. Chero mutemo weCOS unoitwa hanzi unoitwa UK havadaro muno wasiya ipapo. Ndizvo chaizvo Elizabeth. Handiti uri kutaura zvekuti undipindure because ndakuda kuvhara life Elizabeth kuitira ndikuunderstanda comment yako. Hanzi chero mutemo weCOS unoitwa kuUK havadaro muno. Yes, ndainzwisisa. Muno muchero uri pasponsor wakasponzwa. Handiti havanyo kunyaya kukumpunyikidza kana kukuomesera like zvinoitwa kuUK. Muno munhu wese anotreatwa zvakafanana. Handidi kunyeperai. Zvakafanana. Tinobata, that's why muchiona ndichibheja kuti ini ndava muIrish and hapana chinozombofa chakadii, hapana chinozombofa chakachinja. Manzwisa. Ndatowe pano and hazvichinje. Hanzi ati Blantina, thank you so much. Ndatowe muno, hapana chinochinja. Guys, I have to go. Time yangu payavaka ichatomboiti because ndozoda kuzorara dzimwe 3 hours. Nhasi handiri kudzokera hangu kuningi. Handisi kudzokera kuuyu. Nhasi handisi kudzokera kunight, ndiri off. Ndiri off kuningi. Mangwando pandotanga night. Apa ndarova 6 days weeknight. Then ndine dzimwe 5 days weeknight. Nhasi off, mangwana ndotanga dzimwe 5 days ndozozorora Sunday, but Sunday kana ndikaona night shift ndinoitora. Ndakukudzai guys zvinoita taxi yangu. I know kuti a lot of people vanondiseka pataxi. Now ndiri kushandira 23 euro per hour kana ari manheru. Handiti. Then ndashanda madays kudero taxi yangu inouya iri kuma 800 to 900. Handiti. But ndinosara dzitokora pa 2 weeks. Pa 2 weeks papo taxi ndikabhadhara 800 to 900 to government pa salary yangu. Handiti. Then inini ndinosara nemari inenge iri kuma 1.9 to 2000 euro. Muri kuzvinzisa 2 weeks idzi. Saka handinyanyorwadziwa. Ndoda kukudzai chokwadi. Ndikasarirwa ne 2000 pa 2 weeks ka haindirwadzi. Handiri kunyepa chero ndikaendesa 900 kana kuti 2000 ningi 900 kana 800 to government haindirwadzi. 2000 euro kana kuti 1.9 chakadero yakandiwandira pa 2 weeks. Muri kunzisa yakandiwandira zvekuti Mario iwewe metiko yeunoibata ere 1.9 maeuro pa 2 weeks. We are talking about 2 weeks. Handiti usatambire kumadhara metiko, tambira kuvanhukadzi wosiyana neni. I love you guys, may God bless you. Handiti hanzi hatina kumbokutuka muzukuru wangu. I'm proud of you Julius Chibanda. Thank you so much Julius, may God bless you. Dzava hope guys, I have to go. Munozva kuti bvudzi rine rake, hamino zvarine rake tamusoro momu. Bye bye. I love you.